Mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Meseji rekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma Nash yakamira sekudai so: inini nemurume wangu takauya kunoku kuSouth Africa, but let me say kuti inini kuzoya kwandakazoita kunoku kuSouth Africa, it was all because ndakazotoita zvekutomanikidzira kuti ndinge ndichizoya kuno. Iye murume pache zvake ainge asingatombodi kuti ndinge ndichiuya kunoku kuSouth Africa nekuda kwemamwe magame awo ainge achiita. Mukoma Nash ndakambotanga ndichiti zvimwe kuda ndo zvinoita vamwe varume vose vanenge vauya kuJoni kuti vanenge vasingadi kuti vakadzi vavo vange vachivatevera. So ndakazonzwawo nerunyere kupi mushure mekunge murume wangu azotorawo umwe mukomana anenge achibvawo kuma-areas ekwedu vakabva vatanga kushanda. Ndakabva ndaona kuti ingava zvainge zvakatosiyana kana madevelopments ainge oita pamusha paamai vake ainge akasiyana. Then imwe December akazoti auya murume wangu ndokubva anzi ainge akati iye mari ainge asina, saka ainge akangomubatisa mari yekuti ndinge ndichingokwanisa kungotengera vana ma1-2 zvinhu zvacho. So mukoma Nash kwakangouya kabhegi kainge kari kabhegi kaschool bag kaChamas, kabva zvanzi ndo dzainge dziri hembe dzacho idzodzo dzevana nekamari kashoma shoma. Apa ndakabva ndatanga kukavha futi zvikwereti zvandainge ndiinazvo zvekuti ndakazongosara ndiine 20 US ndokubva ndazongonongerawo vana zvihembe kumabhero mukoma. Then ndakabva ndaona kuti uyu mukomana mari ainge atori nayo zvekudaro, saka ndakabva ndazomukumbira mari ndokubva azondikweretesa mari, saka akabva azowana, but pasina kana nguva mukomana uyu akabva achizotorana nemudzimai wake. Ndivo avo vakabva vazouyawo kunoku kuJoni vakabva vazotanga kugara, vaitoona kutoti life yavo yainge ichivafambira. So kuburikidza naiye ndipo pandakabva ndazowana information. Mazuva acho ndainge ndava paWhatsApp aingoti kana kandona ndiri online aibva atanga kundiudza zvose izvo zvaaiona murume wangu achiita. Saka ndakabva ndazoti ndainge ndichida information yekuziva kuti murume wangu ainge achigara kupi, uye zvekare ndiye akabva achizonditumidzira mari yekuti ndinge ndichiuyawo kunoku kuJoni. Saka musi wandakasvika mukoma, murume ndakabva ndamushaya. Apa murume ndainge ndisingadi kuti ndimuzivise kuti ndainge ndauya kuno kuJoni. So zvandakazoita ndezvekuti ndakabva ndazomukumbira mukomana uyu, sezvo mudzimai wake ainge ari kumusha, kuti ndinge ndichimbonorara kumba kwake because ndiye ega munhu wandainge ndiri in communication with. Akabva ati hapana kana problem mai guru, munokwanisa kuuya zvenyu. Saka ndakabva ndazoenda kumba kwake mushure mekunge andipa madirections. Ndikasvika paya ndokubva tazorara. Mukoma Nash pakuzonorara apa ndakatanga ndakarara pasi kudzamara iye munhu azonditevera ndokubva azouyawo pasi paya tikabva tarara tose. Mukoma Nash kwakazoti kwava kuda kunoidza ndopatakabva tazoita bonde because usiku hwose ainge achingondinetsa ndichiramba. Zvino mukoma Nash nekuda kwekuti zvinhu izvi takazongozviitawo, takazviita zuva rekutanga pasina kumboshandisirana butiro, ndokubva anditi iwo chirekedza kuenda kumba kwemurume wako since asiri kuzviziva kuti wakauya kunoku kuJoni, uchazoenda later on kuitira kuti uite sekunge wauya nebhazi. Saka ndakazoswera muswero wese wezuva mukoma Nash ndiriko. Akauya usiku paya akabva andinyengerera akabva ati uchaenda mangwana. Mukoma Nash usiku hwose zvikari takarara tingori busy. Then mangwana acho ndo pandakabva ndazoenda kuya ndichita sekunge munhu ainge achitobva kumusha. So murume akabva azondigamuchira uye zvekare akabva achizodzinga uya muSouth African waainge achigara naye, tikabva tatanga kugara tose. Zvino chandainge ndisina kuziva mukoma ndechekuti mimba yainge yatobatira. So nemurume takamboita almost a week tichishandisirana dziviriro because ndainge ndava kutya kuti zvimwe kuda munhu aikwanisa kuzondizodza apa achiramba futi kuti tinge tichienda kunotestewa. Vakati vaona kuti ndainge nditori very serious ndichivaudza kuti ini hapana zvandikamboita navo tisati taenda kunotestewa.
so ndo pavakabva vachizobvuma paya vakabva vati it is fine, ndokubva tachizoenda tikabva tazonotestiwa. Mushure mekunge taenda tikanotestiwa then ndo patikabva tachizotanga zvedu kusangana pabonde, but nhumbu yainge yakatobata kudhara. Mukomanashi nguva yokuti ndinge ndichienda kumazuva angu yakati yakwana, then ndikabva ndaona kuti ndainge ndisina kutevera, ndikati zvimwe kuda pamuviri apa painge pari pemurume wangu. Takagara mukomanashi nhumbu yangu ichikura, zvino ndakazoti ndava kuda kunopinda mu9 months. Uya mukomana uya ndo paakabva achizouya nekumba one day paainge andifonera akandibvunza kuti murume ainge ariko here. Ndikamuudza kuti kwete, vabuda kune kupeace job kwavaenda, akangodarikawo achita sekunge pane zvaainge achida kubva kwandiri, ndokubva azondiplayera rimwe voice note mushure mekunge aenda kune vamwe madzibaba vaya vakabva vachizomuprofita kuti iye ainge aine mukadzi uyo waainge akamitisa. Saka akabva anditi mukadzi chete waainge akangosangana naye pabonde ainge ari inini. Saka ndokusaka ainge achida kundizivisa kuti nhumbu iyoyo yainge iri yangu. Ndikabva ndati unonyepa iwe, zvinhu zvako izvi ndezvekukremera. Akabva ati handeika kwavari madzibaba vaya. Then ndikati aiwaka, kana ivo madzibaba ava kana vagara vatokuudza kuti iwewe une munhu akatakura pamuviri pako, kana vakazondoona ndichiuyapo vanobva vatongoti ichokwadi. Ini zvandichaita ndezvekuti ndichatsvakawo munhu wekuti haandizivi. So mukoma ndakabva ndachizotanga kutsvakawo umwe munhu wandainge ndichiti uyo haandizivi. Ndikabva ndazoenda kune vamwe madzimai vaya vakabva vaenda neni pakarawa ravo. Mukoma madzimai ava ndakangoti ndichingonopfugama vakabva vati yuhwi naimi mai, ko makaiteiko? Ndikabva ndati ko muri kuzama kuti kudii nai munhu waMwari? Then ndo pavakabva vazonditi nhumbu yandainge ndakatakura yainge isiri nhumbu yemurume wangu, uye zvekare ndainge ndakamintisiwa nemunhu wekuziva. Mukomanashi vakangoti vandiudza kuti ndainge ndakamintisiwa nemunhu wekuziva. Ndikabva ndatoziva kuti tichainge chiri chokwadi, because madzimai ava vainge vasingatombogari muarea imomo uye vainge vasingambondizivi. Ndakatovafambira ndikatoenda ikoko kwavainge vachigara, in which vainge kutori kure. So mukomanashi ndo zvakaitika ipapo. Ndikabva ndazonobetserwa mwana kwangu, but vakabva vazondipawo munamato wavakandipa, vakanditi munamato uyu uchaita kuti wose uyo mumhuri anenge achida kubvunzisisa pamusoro pemwana uyu ange achingosvikawo pakuita give up. Saka kubva gore iroro kusvika pari zvino ndinoona sekunge munamato iwoyo wamadzimai uchiri kungoshanda, because ndakanzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichitora chipfeko chemurume wangu, ndikabva ndazoita saizvozvo. Mushure mekunge ndatora chipfeko chiya, then ndaipota ndichichiwacha nemvura inenge yakachena. Mvura iyoyo ndiyo yandainwa, ndaiti ndichinwa kudaro ndichisvipira dumbu rangu kuitira kuti mwana uyu ange achizoita nhodzera zvechokwadi. Akabva aita nhodzera sedzemurume wangu. Nanhasi uno vanhu vanotongofungidzira kuti mwana uyu ndewe murume wangu, but iye in reality haasi. Secret iyi inongozivikanwa neni namadzimai vaya vekundibatsira naye murume uyu. Mukomanashi iye munhu ari bo each and every month anotoziva kutoti mwana anofanira kuti ange achiwanawo mari. Saka iye akati pei yangu unoiziva kuti ndinowana mari pamwedzi, saka do not expect more than I can afford, because ndinochifanira kuti ndibuditsewo mari nenzira dzekuti mumbawo at least munozosara muine mari. Tikabva tabvumirana paya, but inini handisi munhu angu ndine pressure zvachose. Saka mushure mekunge ndabatsirwa mwana wangu, then takabva tachizowirirana kuti tainge tichifanira kuti tinge tichisiyana nazvo. But dambudziko ravapo zvekare nderekuti murume iye ava kutanga zvekare kunwa doro. Pose apa taitoenda kuchechi tose ndichitoti marriage yangu yava bo, but all of a sudden ava kutanga kuita zvekunwa doro. Zvino dzimwe nguva anoti akaenda kudoro paya anokwanisa kuzodzoka the next morning apa ndinenge ndiri ndega. Munhu wega wandinokwanisa kungotaura naye ndivava baba vemwana wangu, ende chandanga ndisiri kuda ndechekuti mukuzonotaura ndinge ndichizosvika futi pakutorerwa maadvantages, because dzimwe nyaya ndinozotoita zvekumubloga ava kuda kutanga kutaura nyaya dzimwe dziya dzinokwanisa kuzokonzeresa. Ndinotya kuti dzimwe nguva kana kuri kunzi tikanyengerana tinokwanisa kuzopamana zvekare chimwe chana. Shuwa ndingaramba ndongomitiswa here nemwana mudiki kwandiri. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
vanzvadzi vedu. Hanzi zvinoita here kuti ndongoramba ndongomitisiwa nemwana mudiki kwandiri? Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Kana muine maconfessions enyu please try to say hi zvekare ndikwanise kuzokasika kuverenga maconfessions enyu. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Alright, mukoma vedu vaya vakaenda kumusha handiti, so vakazoenda vakanonamatirwa. So nezuro vakanditumidira message vakanditumidira message yekuti maswera sei mukoma, nhasi ndiri kunzwa musiyano mudumbu mangu, kunyange ziya randaisibuda riri kuita richipera. So let us also try to remember him please. Ngatizamei kuti tinge tichivarangarira, and let us pray kuti he is going to recover. Then kana vakakwanisa kuzodzoka kunoku kuSouth Africa vakwanise kuzopawo testimony yavo, kuitirawo kuti vamwe vaya vanenge vakaremerwa vakwanise kuenda zvekare ikoko kuna Pastor Muchefa. So let us pray kuti everything is going to work out for our dear brother. Amen. Kana muchiri kuvarangarira vaya vane cancer pakumbo, so he is giving me my updates. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi hello mukoma Nash, ndafarawo nekunzwa zvirongwa zvenyu. Ini ndinoitwawo name hidden, ndinobva kuMash East kuZim. Ndiri kuraramawo ndiri muno muSouth Africa. Ndiri mukadzi ane makore 30 years. Secret yangu yakamira so, ndiri kutokumbirawo kune vedare renyu vandibatsirewo nemazano. Ndakaberekwa ndiri 1 1994, baba vangu vachifa 1997, saka ndakakura ndichichengetwa nasekuru nagogo. Vabereki vababa vangu kusvikawo 2005, sekuru vachifa, then 2008 gogo vachifawo. Fast forward nyaya yangu, gogo vangu vasati vafa vakataurira veukama wavo nemhuri yose yemumusha kuti ini hakuna munhu waizondibvisa pamusha. Kunyange ndikanzi ndaenda kumurume zvikakona ndinodzoka kuzogara pamusha, kasi ndava kutoona kutoti idambudziko. Nhasi ndaita dzimba 2, handigone kugara nemurume, ndinonzwa sendinosemeswa. Ndafamba mumaprofita, zvinonzi ndingodzokera ndinogara pamusha ipapo. Kasi zvinoitawo here, cause inini ndiri muzukurusikana, ini zvingabudawo here. Ndinokumbirawo vedare renyu vandibatsirewo, ndatambura because kunyange ndikaita boyfriend handikwanise kulasta 3 months, zvinenge zvatoparara. Ndotendawo mukaposta nyaya yangu mukoma, ndingafarawo mukaposta nyaya yangu. Please muzondizivisawo ndigotevererawo mucomment section. Ndibatsireiwo mukoma Nashi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa ndainge ndakamboti chirongwa chemasingusi tisiyane nacho, but vanhu vanoramba vachiuya vachiti vari kutsvakawo mapartners, saka ndichapota ndichiposta nditi ka episode kedu ikako kemasingle and searching, and you will just come and let's hope kuti munokwanisa kuzowanawo your long term partners. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. So mukoma Nash, inini ndakakurawo vabereki vangu vainge vagara vachipindawo chechi yepostori, but now ndava kutoona kuti the reason as to why vabereki vangu vakazobuda muPentecostal vakabva vazotanga kuenda muchechi yepostori, it was because baba vangu mukoma Nash, chokwadi chiripo ndechekuti baba vangu vakaponda munhu. Baba vangu ivo vaiita zvekupocha hove, saka pane pamwe pazvinonzi isusu tainge tichiri vana vadiki vakabva vabuda semazuva ose, ndokubva vaenda kuya vakabva vanotanga kuita izvozvo zvavainge vachiita zvekupocha hove. But pane zvakazoitika disagreement yakaitika pakati pavo, like vainge vari masyndicate maviri, saka baba vangu hanzi vaizivikanwa nekurova. Nanhasi uno baba vangu vanotooneka kutoti panguva yavo vainge vari ndimba. Saka baba vangu hanzi vakati vaona kuti painge pava nemakakatanwa kudaro, ndopavakabva vazobvuta
chimwe chibhegi icho chavaichengetera mari. Saka hanzi pavakada kunotiza pane umwe uyo akazovatevera. Murume uyu hanzi paakavatevera ainge akabata banga, then mukuzonorwidzana hanzi ivo baba vakabva vazongoti munhu uyu azvibaya nebanga, then ndokubva vachizosungisiwa paya. Saka vachizonosungisiwa baba vangu vakambogara mujeri kwemakore nemakore, but vakabva vazobuda zvekare. Nyaya yavo payakazoitwa review ikabva yanzi yainge iri self defense, even though vainge vatora chibhegi vachida kutiza, but murume uyu ainge achitoda kuvabaya because ainge akatombovabaya kumusana uku. Saka vakabva vazobuda vachinzi yainge iri self defense, kuburikidza zvekare nekufamba kwainge kuchiita amai vangu vachienda mudzin'anga nemumaprofita kuti nyaya yababa inge ichizoitwa settled down. Saka baba vakabva vazodzoka, but ndinorangarira kuti baba pavakadzoka mukoma, takati the first night mushure mekunge baba vabuda mujeri, takanzwa pamusoro pemba pachiita sekunge painge paine munhu achifamba. Ende zveshuwa ndinozvibhilivha nawo kuti ngozi painotanga munotoona nyoka, like ndine kamwe kamunin'ina kangu ako kacho kanonzi ndiko kakazoenda kakanogadzikwa pamhasa, kakabva kazonzi ndiye anofanira kuti ange achizova mukadzi wengozi. Iye akangoti honai nyoka iyo, nyoka iri kupinda mumba. But nyoka iyi iye achitaura anoti akaona sekunge yainge iine musoro wemunhu. Paakati nyoka mukoma, akarohwa zvisingaiti naamai vangu zvekuti tega takasvika pakuvatya vabereki nekuda kwehasha idzo dzavainge vakaitira munin'ina wedu. Apa ainge ari last born, and amai vangu before this vainge vachimuda same. Zvino mukoma nekufamba kwenguva manje ndakazoti ndapindawo mumarriage ndinongosangana nemaproblems iwawo ekuti always fighting with my husband. Mukuzonofamba ndopandakabva ndachizoudzwa kuti mumuri mune mweya wengozi. Baba vangu vakaponda munhu, ende zvechokwadi takakura tingozvinzwawo kuti baba vedu vachingonzi baba venyu imhondi. Saka mweya uyu wengozi hanzi kuzotanga kupinda apostori kwavakaita inhau yekuti vanenge vachida kushandisa minamato yakasiyana siyana kuitira kuti vange vachibloka mweya iwoyo wengozi. So ndiyo nyaya yangu mukoma Nash yandiinayo. Handizive kuti ndingaitawo sei kuti mweya uyu wengozi unge uchinetsana nababa naamai vangu unge uchibviswawo pamunin'ina wangu uyo ari kunzi ndiye akadeketererwa zita rake akabva anzi anofanira kuva mukadzi wengozi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa hanzi ndingaitawo sei kuti mweya uyu wengozi ungonetsana nababa chete naamai, usiyane nemunin'ina wangu.